ndati inini ava pavakwai vachitema dhozva makutaura handi vakakwanai muri pai? Ndandiri mukebheni. Mukebheni menyu kouyo anga asimo ndandina anonzi Mofu. Saka iva kungofungidzira pamwe DA ndandina Mofu wepamungu anoshanda pamaini. Kuti ndikwanise kumudza kuti ndimofu ka aitema matombo ndobva tikwanisa kutonditenda pandakavhura dho kuti ndinyatsomuratidza kuti haasiri ndichikinura dho ndibva ndabuda kudai so ndichimuudza ndobva nditema nematombo panapa kuti ndimuratidze kuti zvaoda kutarisira zvisiri izvo. Mofu ndiani wenyu? Mofu ndowandandinaye nguva idzo. Ari chiche boyfriend yangu not uyu. toda kunzwa pekuti kana munhu varume musarambe vakadzi muchivadamba. Mukadzi kana uchimuda hakuna kumuramba kana kutambisa time tota muchimboseparata nemukadzi achitongoenda kwaanoenda izvozvo zvinhu zviri wrong. yakambotumba kumatari nemasabhurumusha vakashaya chapupu hwenyaya yacho sekutaura kwaumaminidzi avo panapo asi vachinosuspekta kuti mukomana uyu pabasa rekunyenga vakadzi vamwanira rishasha anogona kuve shasha but akanyenga here ndozvavangatotipupurira kuti akanyenga here kumakebhini mataura nyaya kumakebhini akatovabata uye achitopiwa sadza nemudzimai wangu mushure mekunetsana kwangu inini nemudzimai wangu. ndimi mudzimai wacho? Isusu takarambana. Ndanga ndiri mudzimai wacho but takarambana. Makarambana? Makarambana munani? Mwedzi unoiwawo chi3. Wawe chi3? Kozve sadza ramaipawo maimupa mumwedzi? Inini apa akasvika chitema dho ndobva ndati tori kutemere dho ndaitorimo mukati ndachitori mukebheni mushopu ndichitombotumba kwake takatorambana kudhara. Ndandichitorimo mahuri akawanda tinoaziva mabasa avo muno mudare medu ndandirimo mushopu. chinyararai kana ndichitaura musamhanye mberi kwangu ndiri kutongai. ndati inini ava pavakwai vachitema dhozva makutaura handi vakakwanai muri pai? Ndandiri mukebheni. Mukebheni menyu kouyo anga asimo ndandina anonzi Mofu. Saka iva kungofungidzira pamwe DA ndandina Mofu wepamungu anoshanda pamaini kuti ndikwanise kumudza kuti ndimofu ka aitema matombo ndobva tikwanisa kutonditenda pandakavhura dho kuti ndinyatsomuratidza kuti haasiri ndichikinura dho ndibva ndabuda kudai so ndichimuudza ndobva nditema nematombo panapa kuti ndimuratidze kuti zvaoda kutarisira zvisiri izvo. Mofu ndiani wenyu? Mofu ndowandandinaye nguva idzo. Ari chiche boyfriend yangu not uyu. toda kunzwa pekuti kana munhu varume musarambe vakadzi muchivadamba. Mukadzi kana uchimuda hakuna kumuramba kana kutambisa time tota muchimboseparata nemukadzi achitongoenda kwaanoenda izvozvo zvinhu zviri wrong. wozopesera kutaimira mukadzi wako wanga uchingokumbura bhurugwa kwaunoda. That's very bad. Inini pamusoro vedare ina ndakuramba mukadzi ndakutoramba inini panyaya yechikomba ichi munhu wandakabata inini ka ndinoziva uyu ndo wandakabata zviri kunzwa kwamungu kwakunyepa kwega kwega. aiwa kachikomba zvikomba kachama kana chisiri chitotora chacho chavakanga vaina vakutaura havasi kurwara ka iva ungosiri ungatiudze zvemunhu akanga ane murume wake mumba ndiye akanga ane chikomba mumba chaari kutiudza ichocho. Kana iwanga usina kurambana nemukadzi wako ndo chatinosunga choya pano padare chikomba chiri kupupurirwa chatinongosvika tichingopa mutongo wanzai ndo zviri iwo uri kuda uyo cheto hazvisiri izvozvo. Kana dare chero tikariita takadaro rinotirambira uye akutaura munhu wakanga ainaye asi kuramba dai anga achiramba taita ari kuramba but ari kupa chikonzero chekuti ndakanga ndaramba nemurume. Mamune nguva yakareba zvakadini vatete mabva murume wenyu? Ipapo ndandine 2 months. 2 months? Kwane 2 months. Iko zvine zvinopadza kuda kwana 3. Ipapo mamune 2? 2 months. Anga atongouya atondikechozvo nguva idzodza ichonditi ndobva paakauya achitanzi iyai pamwe aifungidzira mwe ndiye handizekusiya achimufungidzira ndobva atava kutema ndakatokinura dho kuti anyatsoona kuti amaye minaye manzi mimi manga mane mwedzi mukati mana pano 2 months ndobva Mofu ndobva azouya
patumanzi babo ndichigara ukebe so magara mchitana na mufu karike aiwa yangu munakara nasa nyengwa ndakagara ndidana naye 2 months tsakawandisa pamo munanorambwa naso tunyengwa nasa otoenda nechikomba tonovata natomba saka baba makanga mava kupure kana vakanga varamba gupuro rakatobuda kana apa vari kuramba but mine nditore foni munyatsonzwa zvakaitika pakurambana sekuru vacho vanga varipo kwakauya mai vacho vekwarari kwakauya mai vacho vekuchinoi kwakauya nasekuru vachona vekwanzi baba gii vakauya nechiskuta vanhu kwamakaya vakazara vakashedza vanhu vemuvhireji vanonzi Firimon witness zvikanzi isusu panapa ndikati ndihangikwanisa kunditi ndibve panapa ndisina hama dzangu kuna natete vangu kune vanhu vese saka ndiri ndega saka chimbondipai nguva nemukana nezvimabva muchisiyana sisi vangu kwamakaya dei mandipa mukana wekuti ndivaudze muonesani zvikanzi hati zvigone stendi yandigere haisi yangu nemurume wangu dei yange iri yangu ndandisingabvi but zvavakaita vakaita kuti stendi ndeyamai vauyu vakati panapa unobva baba gii vakati stendi ndindiri pazita zvese naamai vachona vakashaya ini ndigere pastendi yamai vavo vakaita chisimba chokundidzinga ndobva ndati hazvikwanisi kuti mundidzinge inini ndisina hama dzangu zvikanzi aiwa zvinetse danotora hanzvadzi yako ndopavakazvikanzi taiudza andu tapfuura tichiudza tikati hanzvadzi yangu yandotedzana naye aina kuuya but kwauya mukadzi uyu ndemuroora anga aripo futi vanopindura panyaya yacho kana kuti hamuna kudziimira nditanga ndapedza kunodedzera ndobva zvada kurondedzera zvazvakaita ndobva ndati inini nyangu makanotora hanzvadzi yangu pane zvimwe zvichataurika sezvo isusu taigara tichinetsana mumba pane zvichataurika zvinoita here kuti bhudhi vangu nemuroora apa ndambuya vazvinzwi zvikanzi nana mai vacho chitabva kure kuchinoi nekuharare saka hazvikwanise kuti utipe rimwe zuva pana akanga aripo here pavanhu vavo nhasi hapana asi musi watakamboya vanga varipo sekuru vacho nhasi havana kudzoka pandakavaudza kuti ndakakulotepai nhasi ava ndisikumbovaonai tipei foni yenyu itai zvefoni tinzwi chamuri kufunga kuti mufoni tiwane chii vabvunzei mai zvandikubvunza dai amai umbowa wamurura kuzama kutaura uri mufoni ndokuti chii ndokuti ava vari kuramba kuti hatina kurambana tigere tese so chiitai kana zviri izvo mongoenda ipapo tiitirei tobva takurovai nepejuru umwe chete wenyu ipapo wai inononoka kuvhura zvaichivhura zvavo zvakaitika ipapo aiwa ndoda kuedza kurondedzera pagupuro inzwai vari kuda kutaura kuti ndiani akabvisa taurai ndiani akabvisa inini vakanditibvisa gupuro ndikati handikwanise kubvisa gupuro nokuti ava vakabvisa gupuro 2 kudhara saka buda tirambe tichingovirikidza magupuro pamusoro pemagupuro zvichiita semuri mauya mine chinangwa chikuda kundibvisa pano saka imimi uyu wenyu ngaite azadzikise nokuti manditora mushopu ndichitengesa ndabva pano pamba imimi ane chinangwa chipi mushopu ndeyani ndeyangu vakati yazonditora mushopu tikaenda kumba ndisingazive kuti vandidedzerei ndobva vati iwo wedu akabvisa gupuro kudhara saka isusu turati iwo rako utobvisa nhasi ndobva ndati hazvinetse ina handina mari nhasi mari yangu ikabatana ndabva ndatomboti kuna uyu auno here mari zvikanzi handina katina ndamari asi dhora ndandinaro zvikanzi manje hazvisi kuita kuti tibve panapa tisina kuona gupuro rako waidu akabvisa nokuti mimi wedu paakabvisa uri kuramba uri pano hausi kubva pano wedu paakabvisa saka dati mubvise mese ndipo pandakabva ndatoti bva ndanoona vandimbunikidza kubva kusvikira vatora gupuro rera ndavapa sekuru vachona vanga vakagara pa vairamba vai zvikanzi saka mese mafanana chibudisa zvinhu zvako saka mese mafanana chibudisa zvinhu zvako yende ndibva ndati saka ndichazoenda kanzi hakuna tindicha nhasi tunoenda kuharare ndopa wakatora mota nganda kunotsvaga mota zvikanzi usaenda unotsvaga mota tauya nemota dzedu ndodziri kukutakura zveshuwa vakatakura nemota dzavo zvinhu zvangu zvese vakaenda nazvo kumba kwedu shamari zvinhu zvemukadzi zvakatakurwa nazvo zvinhu izvo zvakatakurwa nanasekuru vaona magariro ataita pamba nekuti mukadzi uyu anga akandipa bedroom inda kugara mangu ndega vakati munourayana ava ambuya vakati tida kuti mumbofema uyu ombogara kumba kwake ombogara kumba kwake vanhu mumbofema toona kuti nyaya yenyu inofambiswa sei mbatya futi dzainofema makatora mbatya dzemukadzi uyu mukanomupa musha maka
dzakatakurwa nemota. Why wasting our time? Why wasting our time? Mbudzi. Tambomurova mbudzi mbonzwe. Ivo. Imi mazirani mutaure. Munosimudza ruoko. Mambo achitaura imwe mataura. Saka wanzi pari kuva mbudzi. Yezvamaita. Kwamuri manje. Ukauya kudare muchiya zoteerera matare. Iri mutemo wokumba kwenyu musauise mudare menyu. Ndati ini. Ambo yatobudza ya murume uyu. Ndimakatakura here mpatya dzemukadzi uyu mukanongisa musha make. Anditaura chirungu kai. Ndo auya kupindura kuti takatakura mpatya. Sekuru wake nemota dzekuHarare. Ndo vanesa mpatya dzemukadzi uyu kumba kwavo. Kovanorambei kuti vakamuramba. Ndizvo ndiri kubvunza kuti why wasting our time? Arutembisirei time yedu. Mukadzi kana usingamude unomusiyawo yenda. Chirega kuisa maziso paari. Ndokuti mugarisane zvakanaka. Mbatya dzakatakurwa naiwo. Ndikuda peodhi yako ndipise basa. Mune vana vangani mese? Ndine 6. 6 vanhu. Akaroora here. 23 years nine. Ndozomongotora 23 years dzopindira vana sekuru vane vakadzi vavo izvozvo. Ndopandakavaudza pa dai maindida maivakonesa kuti vatakure hembe dzangu. Maivarambidza zvino vaitotora zvasara vatikanda ava. Saka vaitorambidziwa imba yauraiwa nevanhu. Ava vaitosora zvasaririra mapesa asaririra vachitonokanda mota zvaindishamisa. Ndakubvunza ndati vakaroora here. Hongu ndakaroora. Makaroora chi? Mukadzi. Pamsere mambo vatete vari kupindura imi. Listi rachona rakadii? Vatete. Tudzei penyu pasvika. Ini ndichima ichati. Akangoisa mari mundiro yekunhonga. Ikanhongwa, yanhongwa. Ndobva akwereta kuti mari iyoyo. Haana kana sendi raakabvisa. Anonyeka. Achitozivi kana mari yake isu. Vana vakamira sei naye vatete? Ndine 6. 4 vakomana 2 vasikana. 2 for 8. 4 vakomana 2 vasikana. 2 vasikana i4 mombe. Yana anotungamira wrong. Bom. Vasikana 2, 4 mombe. Ndobva kwaita 4 boys, 4 mombe. 8 mombe. Ndozvauya kuti timuudze kuti roora vana vavo. Mukadzi wakaramba. Muchitakurirana mbatya muchinorasa munhu kushaina kukushainirisira munhu 23 years. Nemudzimai wako 6 vana ndoti tanetsana. Akazoramba kurarwa munhu abereka vana 6 mumba. Kunetsana kwamungaite ndekweni. Kana riri shave rechihure charonzi shave rechihure. Munhu akahura achisiya vana 6 mumba. Achiuraya imba yake yakadaro kuita. Maiwana oje. Sina manda zosenge munoziva vanhu ava. Munovaziva? Hama dzangu. Hama dzenyu kutoka. Uyo murume ari wrong. Munini ari wrong. Mwana womukoma. Tine urombo zvikuru kutama. Akutonga vana venyu. Baba, mtu ndakamushawa nini? Ngisaringi kuyiwazi. Ava. Mfana msikana. Uyo ndoze mwana dzakura chake. Wow. Vana sekuru ava. Kunze kokuti vauye uchirasa mbatya. Dai wairasa mbatya panze iwe vana sekuru vachidzosera mumba kuti aiwa ungadaro muzukuru. Aungadaro patiri. 23 years uda kuti mukadzi aende kupi. Saka ana sekuru vako imhunzi amusha. Wataura zvanzi namurungweni. Muri mhunzi amusha dzevanhu. Ndabva ndachanjwa mombe 8 dzekuripa vana vandakabereka nemukadzi wako. Ndonyaya nemusoro ipamberi. Makabatsirana kuuraya imba yako. Wazofunga kuti mai vaya vatotorwa. Vanotorwa havaregedzwi. Vanotorewa. Mombe 8 dzinoverini. Muchakosha kumubvunza nehwai. Ndinoziva mombe nehwai. Wai ndio ndotanga. Ndongomuonesa vana nasi.
ivo havana sekuva mhunza musha idzodzo wataura zvanzi namagongezi muri mhunza musha vanhu vasingavake masatani vanhu vakaipa mwoyo yavo ivavo 6 vanhu mwana wenyu mukuru ari kuitei ariko ane mukadzi mune vazukuru ndine vazukuru amai ava ndo vakatobva pamba aiwa kakoma vaika amai ava ndo vakatobva pamba kompasha dzari kupindura ina achinitaura kuti sekuru ndo vakatakura mbasha idzodzo asi vakadzitakura sei mukadzi uyo aenda kumbababa dzanga dzakutevera muridzi muda kutaura here amai ndoda kutaura taurai taurai magara baba inini ndiri umwe wevanhu vakasherwa musi wavaenda kunoramba saka takasherwa ndobva tasvika svikai ngatigadzirise vanhu zvikanzi tete vangu ndobva vatiwo handikwanisi kuti ndichitaurirwa zvandinotaurirwa izvo vana vatezvaura varipo ndobva vati hazvingadaro zvikanzi aiwa ngatingozvigadzirisa saka mukugadzirisa pandiri kuda kuzama kuti ndichenese pakugadzirisa kwatakaita vanga varipo ini nevekwamugijima vanga varipo hatina kunge tichida kuputsa imba yevanhu vaviri ava asi kuti taivapo pakuda kugadzirisa ini ndofunga ndakatomboti ngavaende vanofema mwaro kumwaro saka vekwamugijima havasiwo vakati pakondoda kuvapupurisa chirwasipo havasiwo vakati ivo enda tete vangu vakatora gupuro ndokubva vapa sekuru forward sekuru vavavo ndobva vavapa kudai kuti ina handichadi murume kwete kuti vekwamugijima ndo vakaramba nyaya yatiri kutaura amai kurambana akunyorwa kunzi anofanira kuramba saka vadaro ava vati handichadi murume zvikaipekesai mwana wenyu ndobva mamupekesa kuti vanhu ava vasazorasara vachinetsana nokuti hembe dzewoyo dzadzakagara uko idzi dzakagara uko ndokubva vatipekesai mota vakabva vati isusu mota kana muchida munogona kubhadhara izvo kana kuti munogona kunyengerekera ndokubva vabhadhara fuel tete vangu yekutakurirwa hembe idzi kuenda kuma saka havana kurambana here ndo zvandiri kuda kureva kuti havana kurambaniswa nevekwamugijima havana kurambaniswa hapana kurambana vanhu here pakarambana vanhu ndozvandinotonga here chihure pavanhu varambana saka pindurai zvandiri kubvunza mai aiwa ndatotonga here nyaya yechihure pavanhu varambana mese muripo munhu akabvisa gupuro murubabvisa here mukadzi abvisa kubvisa gupuro kuti ini ndazvitadza munhu iyeye anozochinotongwa nenyaya yechihure here aiwa so ndo nyaya ndaramba chete zvekuti vakarambana sei akaramba munhu ndiani kuramba munhu unongoona zvakunetsa murume uyu haaregedze kuroora vana vake kuti akarambwa nemukadzi aiwa izvo zvaanoroora muri right asi ndiri kuti nini havana kurambaniswa navanhu vakarambana vega ndaramba nyaya yekuti paite umwe aritowofa transport kuperekedzera chakaipa vakadai vakati aiwa imi amaimi kana muchitakura zvinhu aiwa foni yavo ndichitavati vabatidze foni iyoyo niki vangadai vakati kana zvadaro isusu tazviona takuenda vakasiya mukadzi uyu akatakura mbatya dzake nemidzani dzake handiti kwete kumuperekedzera zvinonzi tawana zvaita zvadzona nyemba kutsvadza rungwa muyu ndo zvakaita vanhu ivavo vakanga varipo handiti kuti azobuda ega pachena but havasi kukoshesa 23 years uye zvinonyanga akawana mukadzi waanowana nhasi apedze naye 23 years kana ivo amai avo vasa kungoti nyanga wakawana murume nhasi vanopedza 23 years naye hakuna kuti zvakadaro hazviko
but chandiri kuramba ndechekuti vapomere nyaya yekuti tiri kuvatonga nenyaya yechihure hachipo, kwete kuvareverera hachipo. Kana muchinditi gupuro, munhu akabvisa gupuro nometa huu, munhu akabvisa gupuro rekuti hatichada, havana kurambana here vanhu vakarambana. So chihure chiri kubva papi? Toda kuti tigadzire nyaya yekuti munhu akadai kutaura muno mukadzi wangu kuenda kwaakaita hongu akabvisa gupuro rekurambana, but hazvina kundifadza. Mama, ndavinga muno kuti ndiri kuda mhuri yangu idzoke kumusha, handiti ndo nyaya yotopinda, kwete kupinda kudetsera munhu akuudza makuwa. Munhu anorambwa negupuro kwamama, customary law, kuno unobvisa gupuro. Dai akasina kubvisa gupuro, umwe chete wavo hataibvuma kuti vakarambana. Saka kana wabvisa token of divorce kuratidza kuti vanhu vadii varambana. Saka titonge chihure ipapo. Ameno mseyama hachipo. Kuti murume akabvisa gupuro, mukadzi akabvisa gupuro, vakarambana 100%. But maroro ngaauye. Maroro ngarore vana vake. Ng'ombe 8 ngadzivure. Nehwaiye kwamama. Nehwaiye kwamama ndinotanga. Hwaiye kwamama inotokasika. Vataurai. Pamusoro ini ndiri kuda kuvhunza, pane zvakaitika. Mwana wangu atutiswa bacha. Mbuya vakatsvaira mumba. Mubedroom vakatsvaira mukicheni. Ndoda kuziva kuti marara vakaisepi pavakatsvaira. Ndiani akatsvaira? Iye. Marara akatsvairwa akakandwa paseri pemba aya, hakuna kwaakaenda marara. Kumumba magara mine tsvina, kandaigara mumba mune tsvina, maitsvairwa nani? Mamusatsvairwe kumba mandaigara. Vatete. Kana ainzi hanyengwa, arikutonyengwa. Chaasati asainira chete kurogwa. Kana aida kurogwa, anomborogwa. Haana mhosva. Iye kana achitodawo mukadzi wake, ngaaende anyengetedzane nemukadzi wake. Mhosva yekuti tiri kutonga kuti akapara mhosva yechihure haipo. Akabva musha menyu akupai gupuro, imamupawo gupuro. Ndobva mamupa mota ichitakura zvinhu zvako. Imi varume, tingaiti kuvana vadiki. Seya mwanyaya yangu, kudzai nhau dzemombe, dzinouya rini mombe? Tichiona usapedzere nguva, mhosva dzakawanda. Then iwe utaure zvinhu mambo chaizvo. tichiona musi wa15 August. Zedziri 8. Ndinogona kumbobvisawo kana 2. Ndiani vanasi? Musi wa 24. 21 days kubva nhasi, motipa 2. Sekutanga. 21 days, 3 weeks. Motipa 2. Anzi 2 weeks. 3 weeks mounza mombe 2 dzacho. Mozoita payment plan yedzinenge dzasara. Mozoita payment plan. Kutaura after mwedzi ndobhadhara 1 after mwedzi kana kuti towirirana papayment plan 2 weeks.